Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna Haiti, saka ndichakuverengerai. Vanditumidzira screenshot vakati hanzi kune vamwe vana ava hanzi vanofamba mustreet, unokwanisa kusangana navo mustreet. Vana ava hanzi paunosangana navo vanenge vachiita sekunge varasika, asi vanenge vaine chipepa chavanenge vainacho, then vanobva vakuudza kuti vari kuda kuenda kumba and address yekumba ndiyo yavanenge vakanyora pachipepa paya. Hanzi vana ava kana kuri kunzi ukaenda navo ikoko kwacho kwavanenge vati ndiko kumba kwavo, varasika havasi kuziva kuti kumba ndekupi. Hanzi unobirwa kana kuurawa kana kupondwa vobva vatora mabody parts ako. Kana uri munhukadzi hanzi vanokwanisa kukubata chibharo. Saka screenshot iyoyo yavanditumidzira hanzi ndo zvimwe zviri kuitika izvozvo. Vari kushandisa vana vachitora advantage yekuti ukada kuedza kuita a good Samaritan, then vanobva vachizoenda newe ikoko uko kwaunozonobirwa. Zvekare nevamwe vahanzvadzi avo vati vachauya nenyaya yavo vari kuti ivo vakabatwa chibharo neumwe murume weBolt, hanzi andriver Bolt, but ari wekuZimbabwe. Hanzi zvinhu izvi pazvakaitika vakatoshamisikawo kuti this is what is happening to her. Vainge vazimbori natarisiro yekuti requesta kwavakaita Bolt vainge vachazobatwa chibharo on top of that nemunhu wekumusha. Rekedzai ndibva ndakuverengerai mamwe messages awo atauya takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndauyawo pano ndichitsvaka rubatsiro. Kana muine maprofita amunoziva kana n'anga kana mapasta pari zvino muchindiona ndichiuya pano, nyaya yandiunza pano ndeyekuti ndiri kutsvakawo rubatsiro ende ndakamiririrawo mhuri yekwedu. Zvakaitika mukoma, tainge timbori nevamwe mukoma vedu, saka mukoma vedu ava vakabva vachizoenda kuSouth Africa. Vakatanga kuita zvokuenda kuSouth Africa mainge muri mugore ra2011. Saka vaenda kuSouth Africa vakabva vati ivo vainge vawana basa. Vakatodzoka kumusha vainge vaine zvimagrosari zvavo. Zvekare pavakatanga kuuya kumba vaiva neamplifier yavo yairira kwazvo. Saka vakabva vati ivo hanzi vainge vakavengwa nemamwe maSouth African avo avainge vachishandidzana navo. Vakati vanhu ava vavainge vachishanda navo ivo vainge vasingagoni kunyora chirungu kana kuchiverenga. Saka pavakatanga kushandapo papurazi ipapo, murungu paakaona ivo mukoma vedu ava vava kupota vachimubatsira, apo hanzi paiuya vanhu kuzotenga zvinhu zvavainge vachirima papurazi ipapo. Saka vamwe vose vainge vachishandapo hanzi maSouth African ivo vaingoita basa ravo vachingomirira iye kuti ange achinyora zvekare nekuverenga. Saka iye akabva achizotanga kubatsira murungu ndokubva achizopromotewa nemurungu akabva achizoita foromani. Saka pavakadzoka kumba ndakati ndaenda kumba kwavo kunovaona ndichida kuona maspika avainge vakatenga zvekare nemaamplifier. Ndipo apo pavakandiudza vakati muningina kubasa ndiri kushanda chaizvo ende Mwari vakandikomborera, murungu wandinoshandira anondifarira chaizvo. Asi dambudziko riripo nderekuti kunyange ndichifarirwa nemurungu but vanhu vandinoshanda navo havandifariri zvachose, zvekuti dai anga asiri murungu kana basa ndingadai ndakatodzingwa, because vanotomboedza kuti vange vachindidzingisa basa, asi iye murungu akatozviona kuti vanhu ava ndo zvavari, havandifariri. Saka pavakandiudza zvose izvozvo ndakatomboti mukoma, koma dii mangotsvaka kumwe kwokuti munotsvaka rimwe basa motanga kugara henyu somewhere else. But ivo vakabva vati nekuda kwekuti mabasa acho ainge achinetsa muSouth Africa, plus ipapo pavainge vachishanda vachigara vaiona kuti painge pachishandika. Saka vakabva
vachizongoramba vachishandapo ipapo vaienda kuSouth Africa vachidzoka. Saka mukoma vakabva vachizobata mishonga yakashata. Mukoma vakabata mishonga iyi yakaipa. I think it was somewhere kuma 2013 ikoko ndo pavanonzi vane imwe n'anga yakavapa kabhodhoro. Saka hanzi mukabhodhoro aka kemushonga welaki hanzi mainge muine kanyanga kainge karimo mubhodhoro imomo, uye zvekare vakabva vachizopiwa mafuta eshato zvekare nemafuta eshumba avo avaipota vachishandisa. Vakabva vanzi vange vachitenga chikwama. Vakatenga chikwama kuSouth Africa ikoko, vakauya vakaenda kuChipinge nacho chikwama ichocho. Vainge vakaisa mari muchikwama. Vakabva vachizonzi mari iyoyo vaifanira kuti vange vachizotsvaka paguva apo pavainge vachazoisa chikwama ichocho, then chikwama ichocho ndo chaizovachengetera upfumi hwavo, nekuti n'anga yacho yakavaudza kuti vainge vachazotanga kupiwa mari yakawanda. Then mafuta elaki ainge ari ekuti vange vachifarirwa nemurungu wavo. Vakaudzwa kuti kana vainge vachazokwanisa vaifanira kuti vange vachizopota vachiti kana vakawana vhudzi remurungu wavo then vobva vachizoisa muchibhodhoro meme kuti vange vachifarirwa nevarungu. Kufarirwa kwavo nevarungu ndo zvaizokonzeresa kuti vange vachizowana mari yakawanda. Saka zvose izvi vachizviita, vakatanga vachizviita in secret, but kabhodhoro aka kakabva kachizoshanduka. Vainge vakanzi havaifanira kuti vange vachizorara nemukadzi anenge ari kumazuva ake kana kuzorara nemukadzi uyo anenge abva pamuviri kana kubvisa pamuviri, then vobva vachizosangana naye zvichangobva mukuitika zvinhu zvakadaro. Saka ivo amai guru vanoti vakazoudzwa namukoma kuti vainge vakasangana nemukadzi uyo ainge achangobva pamuviri, hanzi ainge asina kana mwedzi kubva zvaainge akabvisa pamuviri. Saka hanzi mukadzi uyu ainge achishanda pane rimwe purazi uye ainge ari girlfriend ravo mukoma. Saka mukadzi uyu akabva achizomitisiwa neumwe murume, kwava kufunga kuti zvimwe kudai yainge iri nhombo yamukoma. Paakaona kuti mazuva acho ainge asingapindirani, akabva achizobvisa nhumbu iya. Zvino akabva achizotya kuti ange achiudza ivo mukoma kuti ainge abvisa pamuviri. Ndokubva mukoma vachizoenda kuya vachiti vari kunoona munhu wavo. Iye sezvo ainge achangopedza kugeza, akabva afungidzira kuti ainge atochena, but pamhiko dzamukoma haana kutoziva kuti ainge avakanganisira. Mukoma wangu vakangosvika nekungopinda nekurara nemukadzi uyu semazuva ose vasingazvizivi kuti munhu ainge akatosviba, ainge achangobva mukubvisa nhumbu. Then ndipo pavakabva vachizorara naye vakatanga kusangana neminyama nemabad luck. Amai guru ivo vanoti mukoma vakabva vati kanyanga ako kainge kari mubhodhoro ravo. Ivo amai guru pavakazoudzwa namukoma hanzi kabhodhoro aka kainge kaputika, hanzi kakaputika huri usiku. It was 1 AM. Mukoma ivo hanzi vakaita usiku hwose vakangogara vachiti vainge vachitadza kubatwa nehope, ndokubva kachizoputika. Vakazoudza mudzimai wavo amai guru. Saka amai guru vakazotiudza mushure mekunge ivo mukoma vashayika. Saka amai guru vakambotanga vakanyarara. Taingonzwa zvichinzi vana vari kurwara, vana vari kurwara. Saka vana ava vaipota vachidonha vachirwara nechirwere chepfari, uye zvekare vaipota vachiita sekunge vanorasika njere. Saka ivo vakabva vachizoendesa vana ava kumba kwevabereki vavo. Izvi zvakaitika mukoma pavainge vachiri vapenyu, zvekuti vana vainge vava kungogara kuhama dzaamai guru. Isu tainge tichingonzwa zvichinzi vana vanopota vachiita dambudziko rekudonha, uye zvekare vana vanopota vachirwara. Saka vana mukoma taiti paya kana kuri kunzi vanenge vauya kuno kuZimbabwe, tikaenda tikanovaona tikavabvunza kuti ko vana vari sei, zvinenge zvichingonzi vana vari kumba kwagogo vavo. Saka tainge tisingatozvizivi kuti vana vainge vachirwara zvakadaro. Vana ava patakazovaona ivo amai guru
vainge vava kupfukirwa nechibhoko chamukoma. Saka mukoma vakati vafa ndokubva vachizotanga kupfuka. Ivo amai guru vanoti vakatanga kuona chibhoko chavo mukoma. Amai guru vakabva vati ipo paya patainge tiri parufu ndainge ndichitomuona murume wangu. Vakabva vati kune imwe hanzvadzi yangu, because tainge takagara dare remhuri, vachitiudza zvose izvo zvakaitika. Vakati ndainge ndichitovaona, saka ndainge ndichitya kubuda panze ndiri ndega. Vakabva vati tete ipo paya muchiri kurangarira mushure mekunge mutumbi wavo wabva kumochwari zuva ravasvika usiku hwacho. Ndakati tete ndiperekedzeiwo panze. Paya patakazoenda kusango ndichitya kuenda ndiri ndoga, inhau yekuti ndainge ndichivaona vainge vakagara padhoo, saka ndaitya kubuda panze because ndaingonzwa munyama dzangu sekuti vainge vachida kundikuvadza. Ndozvatakaudzwa naamai guru. Vakataura nyaya dzakawanda mukoma. Apa ndingozama kuda kukupai mapoints ezvakakosha zvacho zvazondiunza pano. Saka vakatanga kupfukirwa namukoma. Mukoma vakaramba vachingodzoka kwavari vachiti udza hama dzangu kuitira kuti vana ava vatakakanganisa vange vachisunungurwa. Saka ivo vanoti vakamboedza kuti vange vachifamba vari voga ndokubva vachizoudza umwe munin'ina wavo. Vakabva vachizotanga kufamba nevamwe amainini, but vaingoudzwa kuti vanofanira kuti vange vachizoudza hama dzemurume wavo, ndokubva vachizotiudza. Saka ipapo pavakatiudza mukoma takapererwa. Vana takati tichinovaona vana vainge vachinzwisa tsitsi. Vana ava mukoma vanorasika njere seumwe wacho musikana. Tinotoita wekutogara takatotarisa because kana mukangomusiya ari ega dzimwe nguva anongotanga kungofamba nemaraini. Chake chaanoita ndechekuti anenge achitsvaka tsvina yembwa, anofamba achinongerera tsvina yembwa achiisa muplastic bag. Anoti kana azadza plastic bag riya netsvina yembwa anobva atsvaka pekuti anohwanda obva atanga kudya tsvina iyoyo yembwa. Ende chinotinetsa ndechekuti anoti kana achidya tsvina iyoyo yembwa haamborutsi kana kurwara kana kuita sei, kunyange akapedza kudya tsvina iyoyo yembwa haamborwari kana kurutsa kana kuita sei. Saka mwana uyo tinotongogara takamusungirira kana kungogara takamuvharira mumba. Ndiye anonyanyisa kundirwadza. Vamwe ava vari nani because mukupenga kwavo vanenge vachingokumana vachingotaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Amai guru ivo vanoti ipapo pavakaudzwa namukoma. Mukoma hanzi vakati mushure mekunge vadzokera kokujoni vava nezvemishonga zvavo izvozvo zvavaipota vachishandisa vachifukira pano nepapo nemafuta eshato zvekare nemafuta eshumba zvekare nekuzopota vachiti paya pavanenge vanzi nemurungu vange vachigeza motikari yemurungu vaibva vachizotanga kunhongerera bvudzi remurungu pasiti padriver seat uye zvekare nekumapassenger seat. Vobva vatora bvudzi riya vachiriisa mubhodhoro imomo mainge muine mafuta elaki zvekare nenyanga. Asi amai guru vainge vachiti hanzi kanyanga ikako kakatanga kari kadiki pavaipota vachikaona. Saka nyanga iyi hanzi yakabva yachizonyangarika. Saka vaipota vachikaona. Dzimwe nguva vaiti hanzi waingokaona kana kari pamubhedha paunoda kunoka nhunga kobva katonyangarika. Each and every time pavaikaona hanzi vaikaona kachirakidza kuti bvudzi riya rainge richikura. Saka ivo vachitaura amai guru vari kuti nyanga iyi kuda yareba about half a meter. Matauriro avo vanoti nyanga iyi yareba about half a meter. Uye zvekare vanoti ivo ine bvudzi rakareba. Munoona sezvinongoita varungu, vakadzi varungu vanenge vaine bvudzi rinenge rakareba. Saka hanzi nyanga iyi ndo zvayava pari zvino, hanzi ine bvudzi rakareba. Saka ndichiuya panapa mukoma ndokungoda help kubvawo kumhuri yeZimbabwe kana variko vanhu vanokwanisa kutibetsera semhuri because tiri kutya kana zvichitaurwa nemamwe maprofita zvinonzi nyanga iyi pari zvino yava kuda ropa nekuti ivo
ivo mukoma vakaramba kuzochekeresa, because vakati vachekeresa vamwe vatete vedu, hanzvadzi yababa nyanga iyi payaiuya kwavari ichivanetsa ichivaudza kuti ndava kuda ropa, kwava kuchibva vachizoenda kuChipinge vachida kunodzosera zvinhu izvi. Asi n'anga iyo yakabva yati, ini ndakakupa bhodhoro uye zvekare ndakakupa mafuta, ndoda kuti zvinhu izvozvo zvandakakupa unge uchidzoka nazvo pano, otherwise unofanira kuti unge uchizondipa $12,000 kuti ndikwanise kuzvideidza zvinhu izvozvo kwazviri. Saka mukoma vakabva vati, ini bhodhoro parakaputika, nekuda kwekuti rakaputikira mumba ende mudzimai wangu ndainge ndisati ndamuudza, parakatoputika bhodhoro iri vakaita sekunge vainge vadonhedza roll on, ndokubva vanhongerera mabhodhoro aya kwava kubva vachizoenda vakanorasa mubhini, ndokubva vanyepera amai guru vakavaudza kuti vainge vadonhedza chibhodhoro cheroll on. Ivo amai guru vanoti havana kumboita hanya nazvo kuti ko munhu ari kuti adonhedza chibhodhoro cheroll on kuma 1 am anga achida kumboita chii nacho. Vanzi mukoma pavakazovaudza, mukoma vakati ivo vainge vaine mushonga uyu zvekare wavainge vakapiwa nen'anga iyoyo kuitira kuti pabasa kunyange zvikanzi vanenge vakanganisa vasazotukwa nemurungu ange achingonzwa nungo zvekare nekuvatya. Saka zvaikonzereswa zvekare nemafuta eshato nemafuta eshumba avainge vachishandisa. Saka ipapo amai guru vanoti ndakatozvinzwa kuti munhu pane chaakadonhedza, glazi raakadonhedza rikaputsika, but vakangoshaya simba rekuti vange vachivabvunza mukoma. Hanzi mukoma vakazoti nyanga yacho iyoyo yakanyangarika, ndopa vakazotanga kuiona ichiuya kwavari ichimboita ichinyangarika, ende pose payaiuya yainge ichiti iyo yainge iine nyota nekuda kwekuti yainge yakashanda. Kutoshanda ikoko ichivapa laki rekuti vange vachidiwa nevarungu mumaprazi, ndokuromba kwainge kwakatoita mukoma wangu. Vamwe vanoromba kuti vange vachiita magonyeti, mabhazi, vamwe vanorombera kutenga dzimba, kutenga motikari, asi mukoma wangu vakarombera kuti vange vachidiwa nemurungu wavo. Saka vakabva vachizochekeresa vatete ava mukomanashi vakangotanga kungorwara zvainge zvisinganzwisisike, even though vainge vari munhu ainge ati kurei, but marwariro avainge voita vaingoswera muswere wese wezuva, vakangogara pazuva zvisinei nekuti zuva rinenge richipisa kana kuti rinenge risingapisi, vaingoswera vachiteverera zuva muswere wese wezuva kudzamara vachizoshaika. Vakazongotanga kutemwa nemusoro, hanzi vaichema vachiti vaita sekunge vainge vaine munhu ainge avatema nedemo pakati pemusoro, then ndokubva vachizoshaika. Saka mukoma pavakaona kuti zvinhu zvavo zvavainge vakabatisiwa nen'anga yavo zvainge zviri zvinhu zvainge zvakaipa zvinourayisa vehukama, ndopavakabva vachizosarudza kuti vange vachizodzokera kuChipinge kuti vange vachinoudza n'anga yavo kuti ivo zvinhu izvi vainge vava kusazvida. Vakabva vachizoudzwa kuti kana vava kusada zvinhu izvozvo vaifanira kuti vange vachizobhadhara n'anga yacho 12, nekuti vainge vakaudzwa pavakatora zvinhu izvi kuti chibhodhoro changu ndinoda kuti unge uchizodzoka nacho. Mafuta awa eshumba andakupa, hanzi rainge riri zibvuta rainge rakagwamba, unge uchizodzoka naro kana ukarishandisa. Kana wava kuona kuti hauchazvidi usaripedza, unodzoka kunyange nekapisi kadiki, uye zvekare nemafuta awo ainge achinzi ainge ari mafuta eshato. Vainge vakanzi havaifanira kuti vange vachishandisa ose, vaifanira kuti vange vachizodzoka nawo kunyange kapisi kadiki, asi havana kuzoita saizvozvo. Hanzi vakabva vachizorasa mafuta aya, vakaenda kune vamwe madzibaba vakavakurudzira kuti vange vachirasa mafuta aya awo ainge asara, nemushonga zvekare wekunetesa
avo vavanenge vakanganisira. Saka mukoma ndopa vakabva vachizotanga manje kunetswa nenyanga iyi ichiti ndinoda ropa, kudzamara yabva yachizovabaya ivo ichiti wakangwarisa stereki, because vainge vava kufamba vachiedza kuti vange vachiwana munhu anovabatsira panhau yevana avo vainge vachirwara, vava kupenga vachigara kumusha kwagogo vavo amainya kubereka amai guru. Saka mukoma ndo zvakaitika izvi, ndo nyaya yatakaudzwa naamai guru. Vakaita zuva rose vachitiudza nyaya dzakawanda, zvose zvaiitika, zvose zvavainge vachisangana nazvo. Saka isusu zvinhu izvi zvava kuuya kwatiri nekuti mukoma ndo vakaenda vakabva vachizonotora mishonga yavo vachirombera kuti vange vachidiwa nemurungu wepaPrazi, but zvava kunetsa isu, zvinoteverera ropa ravo ivo mukoma, wose wedzinza ravo zvinomuteverera. Ini mukoma ndakapedzera kushanda mugore ra2023, kushandawo ndichiti kana ndashanda ndinobhadharwa mari, kungoshanda ndichingonyimwa mari. Apa ndikutongoraramawo nenyasha. Mudzimai wangu ndiye anotori nekamusika kake. Ini ndikada kuedzawo kuita zvekutengesa, ndinongoita munyama. Ndakambopiwa zvekare mari nevanhu vekuchechi kuti ndinge ndichitanga kuita zvekutengesa, asi ndakatorerwa zvose zvandainge ndaoda nevanhu vekanzuru. Ndo minyama yandinosangana nayo, asi basa rangu ndinoitawo basa rekuvaka. Saka dambudziko riripo nderekuti ndinoti kana ndikavaka ndikashandira vanhu vandinenge ndashanda, vanotanga kungondipa ma-excuses paya pandinenge ndava kuda mari. Ende mukoma zvandiri so ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingonyengerera, kunyangwe ndikanzi ndashanda, kunze kwekuti munhu ange achindibhadhara, ndini ndinotoita sekunge ndinenge ndamukanganisira. Anozotogumisidzira ava kutondivenga kana kutondidaidzira mapurisa achiti pane zvandanga ndichiedza kuda kuba pamba pake, munyama after munyama. Mabasa acho kumawana kwandinoita hakusi kunzi ndinongowana mabasa zviri nyore, ndinotombotanga ndatambudzika kwenguva refu ndichitsvaka basa. Ndinoti kana ndazorowana basa riya yepano pakuzonobhadharwa mukoma, unenge wava kutoita sekunge ndiwe uri wrong, wakauya ukazovakira munhu imba yake. Ndichitaura nemi kudai, pandakapedzisira kushanda ipapo ndine umwe mukadzi wandakataura naye, uyo ainge achida kuvaka 4 room kumusha kuno. Ndokubva ndachizotanga kumurovera zvitina kuchera foundation, kuvaka achingoti mari inouya. Iye ainge achingoti kubva zvandakatanga kumushandira akabva adzingwa basa, akazotopedzisira ava kutondituka achiti ndini ndakaunza munyama muupenyu hwake. Saka ndichiuya panapa ndo matambudziko awo atiri kusangana nawo. Chinondirwadza ndechekuti iniwo ndine vana vasikana, nzvadzi dzakasvika pakutibudira pachena kuti varume vavo vanatsano hanzi vangova varume vezita. Takavabvunza kuti muri kuzama kuti kudii, vakabva vati sikarudzi dzavo dzakatanga kudzoka dzichiita dzidiki kubva kuma 2020 uko. Hanzi pari zvino hapasisina vakuwasha vose mukoma, ndo zviri kuitika kwavari. Saka chinondirwadza ndechekuti inini manje ndine vana vasikana, ende idzi hanzvadzi dzedu dzinopota dzichirarwa, hanzi vanorota vaine varume vavo kuhompe. Pavanozopepuka hanzi unongoona nyanga inongokaruka yanyuka yobva yatonyangarika. Saka takaudzwa kuti hanzvadzi dzedu dziri kuitwa vakadzi nenyanga idzi. Saka pavanozonosangana nevarume vavo vakwasha vedu, vari kubva vazotora poison yacho iyoyo inenge yasiiwa mavari nenyanga iyi. Ndo zviri kukonzeresa kuti tsikarudzi dzavo dzinge dzichizodzoka dzichiita dzidiki. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ndinowanzo kuteverera maconfessions enyu, ndinomawana ari maaudio mune rimwe group muri yeZimbabwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed.
they do happen in this world. Hanzi zvinongorwadza kuti vamwe vanorombera mabusinesses, motikari, dzimba, asi vedu mukoma vakasarudza kurombera zvavo kudiwa nemurungu mupurazi mavainge vachishanda. Iko zvinozvi sedzinza vari kuti vari kutambudzika. Ngatitaurei navo mucomment section kana kuri kunziwo unoita zvekubatsira. Kuti vamwe vekumasowe, mamwe maprofita vanopa vanhu mafuta elaki, vamwe vanokwanisa kutokupa kunyangwe mafuta achiwawo eshumba kana eshato. Kana uri munhu wekuti unokwanisawo kutibudira pachena kuti mafuta awa elaki ari kupiwa vanhu haazokanganisi here vanhu, because vanhu vakawanda vari kumashandisa mafuta iwawawa elaki. Vazhinji vari kumashandisa. Kana kuri kunzi unenge uchikwanisawo kuuya kuinbox kwangu then unyatso kutiudzawo zvose zvaunoziva pamusoro pemafuta elaki, magadzirirwo awo, mashandiro awo, ende nezvinozoitika kana kuri kunzi pakawana chinenge chakanganisika pakushandisa mafuta iwawo elaki. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ticharamba ndichibvunza vanzvadzi vedu, vamwe vanga vachiti ivo vachauya vachizotiudza kuti chii chakaitika pavakabatwa chibharo neumwe murume uyo wavaka requesta ainge achidriva mabolt akavabata chibharo.